muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Rekidzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi yenyu mukomanashi, please post my own story as ID. Inini ndiri mukadzi uye zvekare ndine makore 41 years ekuberekwa. Ndinogara kuno ku UK. Mukomanashi ndauyawo nenyaya yangu yandiri kuda kuti munge muchizondibatsirawo. Ruzhinji rweZimbabwe yemwana wangu akatorwa nenjuzu, asi mwana wangu uyu akadzoka ari mupenyu, ari kunzi ane zvinhu izvo zvaakauya nazvo. Nyaya yangu mukoma yakamira yakadai: ndainge ndakaroorwa nemurume wangu zvekutobvisirwa mari chaiko, ndainge ndakatogara zvakanaka. Inini nemurume wangu tainzwanana, kunyangwe tainge tisina mari yakawanda, but tainge tichinzwanana. Tainge tichigara kuWaterfalls padhuze nepaZindoga. Murume wangu ainge achishanda muHarare muCBD. Saka muna 2023 mainge muri muna November ndainge ndakaenda kumusha kwangu kuShamva kunonzi kwaNyamaropa kunoona amai vangu nababa nekuti mazuva ainge awanda. Saka pandakaenda ndainge ndiine mwana wangu ainge aine 5 years, musikana ainge ari kucrash. Saka zvakazoitika rimwe zuva ndiri kumusha mukoma, takaenda kuRwizi tichienda kunowacha hembe. Ndainge ndiina amai vangu nemunen'ina wangu nemwana wangu kuRwizi. KaRwizi aka kari pedyo nepamba pedu, asi akapere mvura takangokura tichikudzwa kuti mune njuzu nekuti kainge kasingaperi mvura plus kainge kaine madziva. Saka tainge tava busy kuwacha, mwana ainge achitotamba hake panze. Tose tainge tatovarairwa nenyaya takazongonzwa mumvura kuti mainge muine chinhu chainge chasimuka. Pandakacheuka ndakaona mwana wangu achitodhonzwa neruoko rwakabuda mumvura, akabva awira mumvura mukadziva kainge kari pedyo nepatainge tichiwachira. Amai vangu vakabva vandibata vakanditi, usachema, wakachema mwana wako anofa. Saka ndakazvishingisa nekuti ndakangokura ndichiudzwa kuti kana munhu achinge atorwa nenjuzu haachemwi. Ndakapererwa mukomanashi kuti murume wangu ndichamuudza kuti chii, kuti mwana ndamuisa kupi. Saka murume wangu akazodaidzwa nevanhu vakuru akaziviswa kuti ndizvo zvainge zvaitika, asi akazvinzwisisa. Takatanga kugara hedu, kwakauya maSea Divers asi haana kana chaakaona. Asi kunyangwe mwana ainge ashaika, hatina kumira kufamba mumaprofita. Hapana pandisina kupinda mukoma ndichingoudzwa kuti mwana wenyu mupenyu. Saka murume wangu akazowana basa kuUK muna 2024 akatanga kuita mari. Saka mashoko ainge ava kubuda kubva kune vanhu vehukama ndeyekuti murume wangu akachekeresa mwana kuti ange achiita mari. Mashoko aya akatanga achindirwadza, asi ndakazoguma ndajaira shungu dzangu ndaidzipedzera mukufamba mumaprofita. Saka zvandakazoita mukoma ndezvekuti ndakaenda kune vamwe madzibaba vanogara kudomboshava kunonzi kwaMungate. Vakandiitira munamato wemuti wemvura. Vakandipa muti vakanditi ndiende kunodyara pamba pangu. Vakanditi, makaona muti uyu wangobata chete muziva kuti mwana wenyu achadzoka uye haana kufa. Vakati makaona muti uyu wava nemapazi matatu, mobva maziva kuti mwana wenyu ava kuda kudzoka. Saka ndakangoita munamato uyu ndisina belief yakakwana nekuti ndainge ndatonzwa nekufamba ndichingonyeperwa. Vakati ndiwo munamato wandainge ndichifanira kuita, saka ndiwo munamato wandakaguma kuita nekuti ndainge ndaneta. Ndakabva ndatobuda ndikadzoka kuno kuUK kwainge kuine murume wangu. Inini nemurume wangu tainge takatozviudza kuti mwana wedu haachadzoke. Tainge tatozvigamuchira kuti ndizvo zvainge zvavepo. Saka last week ndakashamisika ndichinzwa kuti mwana wangu akadzoka, asi akadzoka asisagone kutaura kana kudya chikafu, ari kungonwa mvura chete. Kutaura kwandiri kuita mukoma, mwana wangu
ari kumba kwaamai vangu kushamba, anonzi akauya aine bhasiketi rine mishonga. Saka chazoita kuti ndige ndichiuya pano inyaya yekuti ndiri kutsvakawo munhu anonyatsokuziva nezvemanjuzu, nekuti handisi kuda kuita mashortcuts, nekuti ndiri kutya kuti mwana wangu anodzokera kumvura mushure mekunge ndarasa mhiko dzaakadzoka nadzo, nekuti iye haasi kutotaura. Ini pari zvino ndichiri kuno kuUK, handisati ndoenda kumusha, ndiri kufanira kunge ndichikwira ndege next week kunoona mwana wangu. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Munoti kudii nayo nyaya iyi yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Pane umwe murume uyo ari kuti ari kuda kuchata neni, but ari kuti iye anoda kuti tinge tichizviita in secret. Dambudziko riripo nderekuti murume uyu I recently discovered through a mistake. Ndakaona maphotographs maviri mumba make ainge atori pamuchato, akachata nevakadzi vaviri. Saka vakadzi ava I have since discovered because ndine vamwe vatete vandakazobvunza. Apa chavakundinetsa ndechekuti akandinyepera. Vakadzi vose ava vari vaviri maSouth African vaakachata navo. Iye akanditi mushure mekunge ndamubvunza kuti what is the meaning of this, uri kuda kuchata neni but wakatombochata 2 times and wakandinyepera. Iye ainge achiti kana chitupa akangoita chekungotengera. I discovered kuti chitupa akatokwanisa kutochiwana nekuda kwekutoti akachata nemukadzi wemuno muSouth Africa. He did this twice. Saka ainge achindinyepera asingadi kuti ndinge ndichizviziva. Saka response yake mushure mekunge ndatanga kumubvunza confronting him, akabva ati ndainge ndichitya kuti kana ndikakuudza kuti ndine vakadzi vandakachata navo vaviri vakafa unokwanisa kuzotya. Ndikati kosei wainge uchida kuti tinge tichichata in secret? You still want us to get married in secret? Maparents angu asingazvizivi. Ndakazotozviziva kuti vakadzi avo vakachata navo vose vakafa, ende vakafa mukoma mushure mekunge avatengera motikari. Mukadzi wekutanga akamutengera motikari as a birthday present, umwe wacho akazomutengera motikari hanzi vabva kuMaldives, ndopa akabva amutengera motikari ndokubva achizofa mukadzi iyeye in an accident. Zvose izvi ndakazviudzwa navatete, so I'm really confused as to what am I supposed to do. Murume uyu akatondiputsira marriage yangu because pandakasangana naye I was already married kumurume wangu. Saka ndainge ndichishanda pane kamwe ka restaurant, ndopa akabva achizouya pa restaurant ipapo ainge aine mafriends ake akandikumbira mafone numbers. To tell you the truth mukoma, ndakaona kuti uyu ndiwo wainge uri mukana. Hakuna munhu asingadiwo chakanaka uye zvekare nekufadza vabereki vake. Ndakabvuma ini ndikaramba murume wangu ainge akambonditadzira kumashure uko akambondihurira. Ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndisingachakwanisi kuti ndige ndichimuregerera, but chokwadi chainge chiri chekuti ndainge ndawana umwe munhu. So this guy is proved kuti zvechokwadi anondida, but dambudziko riripo nderekuti kunyangwe achindichengetera vabereki vangu, but patiri kungonetsana ndepekuti iye ari kuda kuti tinge tichichata kuno kuSouth Africa in secret, maparents angu asingazvizivi. Ari kuti baby, what is the use yekuudza maparents ako nekuti ndagara ndinongovapa mari? I'm so scared. Ari kundipa imwe pressure isingaiti. Ndinopiwa a monthly allowance ye 17k each and every month as his wife. Apa ndine pamuviri. Ari kuti haasi kuda kuti ndinge ndichizozvara a bastard child, hanzi a bastard child, mwana uyo anenge azvarwa vabereki vasina muchato. Please advise me. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
Vanzvadzi vedu, chenjerai kuti muchashandiswa vanzvadzi. Zviriko here zvinhu zvakadai? Ngatitaurei naye mwanasikana uyu. Zvakangooma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare nyaya yandiunza pano ndoda kukuudzaiwo izvo zvakaitika mushure mekunge huku idzo dzatainge takatenga dziri 100 dzose dzakapera kurumwa nenyoka. Mukuzofamba kwatakazoita takabva tachizoudzwa kuti painge paine umwe weukama uyo ainge akatiganyira because ainge ava kuti vanhu ava kana kuri kunzi project ravo ravari kuita kana vakazobudirira zvinoreva kuti ini ndinenge ndatosara kumashure. Munhu uyu zita rake takatoudzwa zita rake. Zvakaitika mukoma ndezvekuti nemurume takati Joni zvayava kurwadza kudai so, zvayava kuda kunopera, zvinotozvifambisa sei? Zviri nani hazvo kuti tinge tichitsvaka maprojects ekuita kumusha. Nemurume ndo patakabva tachizosarudza kuti tinge tichizoita maprojects ekupfuwa huku. Ndokubva tachizoti taita saizvozvo zvinhu zvakamboita sekunge zvinofamba. Ndokubva tachizombobatanidza mari neumwe weukama, asi taiti kana tikamuudza kuti pane mari dzakati dziri kudiwa, iye aibva ati handina mari. Huku dzakazoti dzakura, tikamudzosera mari yake. Ndokubva achizoti tainge takamuvhara nekuti tainge takashandisa mari yake mukunopfuwa kwatainge tichiita huku. Ndokubva achizotiganyira. Huku dzose dzakatemwa nenyoka mukoma, tikaita imwe loss. Nemurume takabva tachizotanga kufamba. Mukufamba kwose kwatainge tichiita tainge tichingoudzwa kuti tine munhu akatiganyira. Zvino takabva tachizoudzwa kuti kana tichida kuita marecoveries tainge tichifanira kuti tinge tichidzokera kuZimbabwe because munhu uyu tainge tichitaura naye pamafoni. Takaenda kumusha ndokubva tachizomushanyira kuvillage kwavo, tikabva tachizobatsirwa navo sekuru ivavo. Saka sekuru ava vakatipa tsangamidzi. Takabva tachizonzi tsangamidzi idzo dzatainge tapiwa taifanira kuti tinge tichienda kunodzidyara kumakuva kunovigirwa hama dzemurume wangu. Ndokubva tachizoti tadzokera kumusha tikabva tachizonoita saizvozvo, asi hatina kunge takatoziva kutoti ndiko kutoromba kwacho kwatainge taita. Tadzoka kuno nemurume takashanda mwedzi 3. Ndokubva tatumidzira mari pakabva pachizotengwa zvekare mamwe mabroiler. Huku idzi dzakakura, dzakatengwa dzose mukomanashi nezuva rimwe chete. Kune mamwe maChina awo ari kusponza makorokoza kwedu. Saka maChina awa vainge vachitsvaka huku. Ndokubva vachizonzi kwedu huku dzainge dziriko. Vakangouya vakatenga huku dzose idzo dzatainge tiinadzo 100 dzikatengwa nezuva rimwe chete. Vakabva vachizoti ivo vainge vachida kuti vange vachitipa contract rekuti tinopfuwa huku tichivatengesera direct dzimwe nguva nezvikwereti, vobva vachizotipa mari. Ndokutotanga kutoita mari kwatakaita. Tainge tava kupfuwa huku 200 tikavakisa matanga. Iko zvinozvi pamba ndichangoti pane matanga 6. Zvinhu zvichifamba kudaro, apawo tsangamidzi dzainge dzichingokura kumakuva kuya. Isu hatina kunge takaziva kuti ndohurombwa hwacho. Saka mumhuri makazotanga kufiwa. Sekuru vangu hanzvadzi yamai vakashayika, asi sekuru pavakafa vari kumochwari vanonzi vakataura. Vakanzwikwa vachitaura neumwe uyo ainge achishanda mumochwari, asi zvavainge vachitaura haana kukwanisa kuzvinzwisisa. Akati vakataura asi vaita sekunge munhu ari kutaura akadhakwa. Ndo zvakaitika ipapo. Sekuru vakavigwa, but pavakavigwa vainge vakazvimba kumeso. Hama dzaamai dzakati dzichifamba, ndakabva ndachizofonerwa nen'anga tikabva tachizonzi hataifanira kuti tinge tichifamba nehama dzaamai nekuti taizonobatwa kuti takaromba. Zvinhu zvakatondishamisa ipapo patakanzi tainge takaromba. Takabva tachizoenda kwavari sekuru vaya vakabva vati vazukuru vangu zvinhu zvenyu zvapanduka, saka mukufanira kutoti munge muchinyora mazita evanhu avo vamuchazopa kuzvinhu izvi, otherwise zvinokwanisa kukupengesai kana kuti zvinokwanisa kukudyirai vana. Saka mukoma inini
kusaidi kwangu ndakanzi ndinge ndichinyora vanhu 4 vandinoda kuti ndinge ndichizouraya, since zvikwambo izvi zvainge zvatogara zvatodzvinya sekuru hanzvadzi yaamai. Saka kwasara 4 vanhu avo vandiri kufanira kuti ndinge ndichizochekeresa. Ukuwo nekusaidi murume wangu akanzi iye ange achinyora mazita evanhu 5. Iro rino gore takanzi ndipo pari kufanira kuti pange pachizofa vamwene vangu nekuti ndivo vari pamusoro pelist iro rakanyorwa nemurume wangu. Iye ane list rake, iniwo ndine list rangu. Ndinoti kana ndakatarisa chibhuku chacho icho chine mazita iwawo ari 10 awo atakanyora, including zita rasekuru vangu vakatanga kudyiwa nezvinhu zvedu. Kana ndakatarisa mukoma ndinoona mazita awa anenge achifamba achitamba-tamba papeji racho iroro iro ratakanyora mazita evanhu avo vari kufanira kuti vange vachizofa. Saka izvezvi zita ravamwene vangu riri kuchururuka ropa. Kana ndakatarisa rinenge richichururuka ropa richiita sekunge riri kurabwa zvishoma nezvishoma kuzonosvika zita ravo razopera kurabwa mubhuku rava kusaverengeka, ndipo panobva vachizofa ivo vamwene vangu. Ndiyo confession iyo yandiinayo. Chandakadzidza muupenyu ndechekuti do not judge, nekuti iniwo ndainge ndisingatombofungidziri kuti ndingasvika pakuzonzi ndiri munhu akaromba. I never thought kuti ndingazonzi ndakaromba ini ndichirombera chi. Zvose zvainge zviri ball 1. Mukoma taingozvishandirawo kumakitchen, murume wangu achingoitawo zvekungongwavha-ngwavha, asi upenyu hwainge huchitoendeka. But patakangotanga project, patakangotanga business, upenyu ndipo pawakabva wachizotanga kuoma, tikabva tachizotanga kufamba tichienda mung'anga. Of course ndainge ndakamboenda kung'anga before, but zviri zviya zvekungoti paukama munokwanisa kungoti ngatingofambai tiri tose tinge tichibvunzirawo kuti kochi chiri kuita kuti upenyu husafamba zvakanaka. But ipapo nekuda kwekuti tainge taluza mari yakawanda, ndakaenda nemurume wangu kung'anga nekuda kwekurwadziwa uye zvekare ndichida kukaurisa uyo ainge akatumidzira nyoka kuti inge ichizouraya huku dzedu dzose. Saka kune vose avo vanouya nemaconfession avo vachiti ivo vakaromba, please do not judge them. Munofanira kuti munge muchinzwisisa kuti zvakatangira papi. Ende munhu kana uchinzi wakaromba hakusi kunzi unenge uchitonamata Satani, but zvinhu zvinenge zvakangoitikawo usingatodi. Ndiyo secret yangu iyo yandiinayo. Kune avo vachada kundibatsira kana kuine vanoziva kugadzirisa chikwambo so that chisazoramba chichingoda ropa, because nemurume wangu tinogara tichitaura tichiti dai zvaibvira ropa iroro rakadeuka zvobva zvangogumira ipapo, hongu mari tiri kuita, but zvekuramba tichingodeura ropa hatisi kuda. Ndinoti kana ndikatanga kufunga nezvavamwene vangu, mwoyo wangu unotanga kurwadza kuziva kuti vamwene vangu iro rino gore vari kufanira kuti vange vachizofa. Ndiyo secret yangu iyo yandiinayo. Kana maposta mozondizivisawo. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu, vanhu vane zvivindi akomana. Hanzi motikari yavo imwe yavanofamba nayo vari kuti motikari yavo Ford, vane Ford Everest yavainayo yavakabva mukutenga. Hanzi iro rino gore vakati vari pabhodha vachitodhindisa mapasipoti avo vainge vaine mwana wavo uyo wavainge vasiya mumotikari nekuti ainge asina passport. Hanzi mwana uyu vakazomuwana akagara painge pakagara vamwe vanhu vakamubvunza kuti kosei iwe waburuka mumotikari usina passport. Akabva ati mama, ndanzwa sekuru vachitaura muredhiyo yemotikari. Vakabva vatoziva kutoti chainge chiri chipoko chasekuru vavo. Hanzi chipoko chasekuru vavo chinovagamuchira pose pavanoenda kuZimbabwe vachingonotsika ivhu rekuZimbabwe. Hanzi pane zvinongoitika sezvakaitika ipapo kuti motikari yainge ichitaura.